wairamba nefoni yako. Chiko. Ndosaka wairamba nefoni yako ndozvauri kurambira nefoni yako izvi. Tarisa munhu akarora tasa. Magroup ese masingo aura. Uri kutsvaga magroup emasingo. Single is searching group. Rimwe rechipo 5 single is searching. What are you searching really? Sorry kana zvakangoitika. Chokuti sorry chero kanyamboti sorry mbondo uri kumbotsvaga magroup emasingo. Ninga umweya. Uchinja password. Ninga umweya. Mweya upi manja? Mweya ukaipa chero. Umbado kuti dzimwe zvamusada ngopomera mweya yakaipa. Musada ngopomera mweya yakaipa. Ungati kupinda magroup emasingo ese tasa? Ajegerero kani. Munhu mukuru ane vana tasa ndiriseona. Ajegerero kani. Tichanoregerera papa. Izvo mati ndivatombobve kumagroup toende kuma inbox ngoti uri mbonyesora navanhu vangani chaiko mu. Sisirie. Zvakamboitikawo kani. Zvakamboitikawo kani sorry kani ndiregerero kani mukadzi wangu. Lokadia. Maiwe, ko dzinosevwe idzi ndiani uyu? Vakomanaka. Umwe. Sorry kani. Diploma. Vakomanaka. Apane proof tasauni munani. Tasauni hembe yakapfeka. Tasa hembe yakapfeka. Dawiziye kuti ndikutonetseka wini kuti sei chaizvo. Ndandambopindwa nemweyo yoyo. Kupinda nemweyo kuti shuwa murume mukuru kudai. Tasauni. Jegerero kani. Tarisi ndionerei. Vakomana musadaro vakomana ako. Aiwa kani. Aini unozoiti chika. Ngati inini akubva nhasi inombereka. Foni yangu muchagara nayo handichinji pattern futi. Ngatingodaro handichinji pattern kana pin futi. Mweya kana wadibata mukadzi ndiregerero kani. Zvimwe zviri kunyebera mweya china. Zviri kunyebera mweya china muri kuzviwanza. Zvinowanika kani ndiregerero bozi unoona. Asi mune muchimweya dzona nei chaiko. Ndiri murume unenge wafuririkawo. Waunzwa mwechitaura kuti unombofanira refresh. Saka makarefresha. Dambudziko rega iri sorry kani. Ngori dambudziko sorry. Ndiregerero kani. Zvakaoma. Kuti mweya. Handina chokutaura. Ndiregerero kani. Kupererwa kuti unoshaya kuti murume mukuru. Chiri kumbonyatso. Handizivi zvangu. Sawa ndiregerero. Ndichiregerera chii chakadai. Tichandoregerera pakadai apo. Ndachibata iPhone yangu. Chero ndikaibata izvozvi ndikaibata zvinhu zese unogona kungoseva vamwe kuti makanika, unoseva vamwe kuti plumber. Handina zvandakamboita. Ndozvizase kana kuti John. Unongoseva kuti John wati profile picture uise profile picture yechimhuka or something. Handina zvandakamboita. Ndoziva sei kuti uri kuitei nani? Handina zvandakamboita hangu inini. Zvakaoma. But handiregerero zvakangoitika izvo. Zvakaoma handina kana remuromo. Handizivi ndakandafurikawo mashamwari. Mashamwari angu ndo aitaura zvakawanda. Saka ndakangoti sei zvandanzwawo. Ikidzai ndingojoina magroup. Handina zvandakamboita nawo ndovimba neni mukadzi wangu. Ndazvinzwa. Ndiregerero waditi. Ndazvinzwa. Ndokumbira uregerero.